yakanzi umtolo aina legend iri kukwapura kwese kubva kuma class nasi tiri kunyora zve exam mukudzei atidi vanokopa ruzinzwa kana ndine panikoni angoni kubetsira kana mukoma wako azvino kutombomiro zvakanaka Pana mnotonjisa nzara inini Kamkara Kuyo bazooker Uneshuwa kundiwanira zero papiwa meti zandaka kupai Chicha kadaro, chichocho Pana muzi siriasi nishukuru ini Pana tuwe dinavu Neki mshadi Pana unuda kutiva dinzu wava Akutoda simbo ya mbosisi